Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga apwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuti asai nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, mukomana anonzi Nick Mangwana akavhura hombe nezuro, kubva nezuro nanhasi haasi kubatika, akapinda mubako. Mawani ndonyaya ndikufambira zvamanje manje, ndoda kuti ndikuratidzei hombe yakavhurwa namukomana Nick Mangwana. But before I get into nyaya yangu yamanje manje yandauya nayo, ndiri kuti munhu ngaarongeke, munhu ngaagara ane bank account. Handiti bata Michael uvhure an FNB account, chinongodiwa ivalid passport chete. Zvimwe zvese izvo zvatongonhoroondo dzatongano. Saka ukabata Michael womuudza kuti hanzi naDJ Holly, iwewe ndiwo munhu anokwanisa kutivhurira account. Namba dzake ndidzo dziri pasi apo. Mumubata mukomana moita sei? Movhurirwa maaccounts. Munhu ogarawo nekadhi woita uchiremerera pane vamwe. Handitika right. Nyaya yangu yandiri kufamba nayo inyaya iyi iri apa, mirai nditsvage inyaya iyi iri panapa, yehombe yavhurwa kuTwitter namukoma Nick Mangwana. Ndo nyaya iri apo. Hana muri kuziva tsaona yaiye yakaitika yanga chimbotaura nezvayo, yazenge yakutaurwa maslogano achimanikidzwa. VaNick Mangwana vazoposta vachitenda Minister of Transport kuti aiwa muri kuchimhanya zvakamira so vaisa nefire brigade iyo irapo. Vanhu vazenge vakuchema macomments zvikanzi hapana mbobvira pauya fire brigade, musanyepe, chikazoti. But pamapicture 1 2 3 apostwa naNick Mangwana, pane one picture iri kuita mutauro, iri kuita bongozozo yekuti kubva nezuro nanhasi iri kunetsa. Ndo iyo picture yandaisa apo kuti muite sei muzvionere mega kuti bo here kana kuti bo here. Vamwe varoti hanzi mubhedha uyo hauna mattress. Nangu handizoziva, handisi kunyatsoona, ndakapfeka maglass, but ndikatimbotrai kuisa padhuze. Ndimbotrai kuisa mubhedha padhuze tione kuti mubhedha uyu hauna mattress here kana kuti mubhedha hauna mattress. Haini ndazvishaya didi, ndatozvitadzawo zvako. Uyo ndo mubhedha uri kutrenda zvamanje manje, ndo mubhedha uri kunetsa, ndo mubhedha uri kunzi mubhedha una mattress. Amenoti iwe uri kuona mubhedha uyo une mattress here kana kuti hauna mattress zveshuwa. Wonzwa umwe munhu achitaura kuti hanzi 2030 anenge achipo, achiitei mubhedha isina mamattress yakadai. So hangu handizozivo zvangu ipapo kuti mubhedha una mattress here kana kuti mubhedha una mattress. But rega timbonzwa comment section sezvamunoziva kuti aiwa comment section haidisappointe baba. Comment section inouya ine simba, inouya yakarongeka. Inouya ine power. Right, panapa pane comment iri apa, iri kutaura iyo kuti izvoni, iri kutaura iyo zvoni kuti no fire brigade, ambulance or police on the scene after the accident happened. After hanzi hapana mboya kana fire brigade kana police mushure mekunge accident yaitika, kana ambulance zvayo hapana yakaita sei yakauya. Police only available to arrest citizens for all political matters and taking bribes. Hanzi mapurisa angoripo pakuda kusunga vanhu, macitizens, vana veZimbabwe. Ukangotaura zvine chekuita nematongerwo enyika unombva wabatwa mwanzi mukande mujeri, imhesva mukono nekutora chioko muhomwe. Pakashata. Zvikanzi in the hospital there isn't even paracetamol, hakutomborina kana mapiritsi zvawo emusoro kana emarwadzo. Zvikanzi it's Mugabe's fault. Takachibata kuti dzvi.
handizoziva hangu kuti mudara wangu mungabapinda papi apa, handizozivawo zvangu, but ndozviri kutaurwa. Ndingouya nazvo sezvazviri ndokupai muzvionera mega. Kune kwamuri kufuga kana kuita sei, kana kuwarira. Rega tinzwe mumwe zvikanzi mubhedha wacho usina kana mattress. Musadaro. Hanzi musadaro amana. Vanhu vachanonga vachitoda baba, and vanhu vachanonga vatori muchiki zvekutodaro. Havasi kutombomira, vari tori serious. Mawana rega ndono ndatsvaga imwe comment here apo tone kuti zvakamira sei, but ndo nyaya iri kunetsa zvamanje manje paX. Amenoti iwo unozvionawo sei kuti mubhedha uyo une mattress here, mubhedha uyo, kana kuti hapana, uyezve bho here kana kuti bho here, zviri kuitika apa handiti. Saka ndonyaya yanga chingofamba nayo zvamanje manje. Kana muchida kuzoona macomments akawanda, aiwa manyerai paX munoona zviri kuitwa kuti Niki Mangwana namanje manje achiri akapinda mubako. Asi kuita sei, asi kubatika handitika. Pari kupisa. But imagine yo munhu wa permanent secretary, munhu mukuru, andonyatsoziva kuti zvinhu zvandiri kuita izvi, picture randiri kuposta iri harina kana chiremerera kana value rariri kuedha pamaworks atiri kurova obva aposta chinhu chakadaro. Ndopa patozotaura kuti nyaya dzadzi dzatombonzwa dzemakuhwa dzadzi kuti kwane mafunctions, kwane chichi, nyaya inenge yangopo pakumakisana kuti rega tizvifumure, vanhu vaite sei, vanhu vazvione. And ndakambotaura ndikati gore rino iri igore redhomo, vanhu vari kungodhomoka vachiita zvinhu zvisina kana maturo. Zvinoi uyo Niki Mangwana mamuona achiposta mubhedha wakaita sei, wakadai so. Hameno kuti mattress iripo, pamwe mattress iripo, but iri padouble bed. Mattress ndeye single bed iri padouble bed. Saka haisi kunyatsooneka. I think tikadaro zvinogona kuita sei, zvinogona kumeka sense handitika. But anyways, ndo nyaya yangu yanga ndinayo iyo. Ndiri kuti kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate namba dzangu ndidzodzi dziri kubuda pascreen. Kana uine nyaya yauda kumangara, kana wakavharwa mari nemaprofita aya enhema nen'anga dzefake idzi, ndibate tuye nadzo panapa, tidzire sei, tidzi expose, tivabuditse pachena, tivafumure, vaite sei, vanyename kuti nyena vaonekwe nemunhu wese handitika. So leave a comment in comment section and let me know what you think about this video, kuti bho here kana kuti bho here yaitwa naNiki Mangwana handitika. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.